zenyaya dzamunenge munadzo 5 minutes to 11 sudzurai icho kwadi muri ya Zimbabwe rivana ndokupinda ndiri mukati mekuri vadi kupfapfaidza dziri kuitika matiba nosenyika iro rega ndingotanga muri ya Zimbabwe ndichange ndichirova dhunge tonga kusina kuchemberi nguva chipinga chinenge chichimanya chinenge chakatisiya nyaya ndinayo pano muri ya Zimbabwe paka Pfungwe chiri kuti kudini ndapindira paPfungwe muri ya Zimbabwe kune mukomana akaenda mukati menzvimbo imoenda zvekorokoza aenda mukati menzvimbo inoita zvekorokoza ndokubva anoshanda ikoko ndiri mukati mekutaura neukama pamusoro penyaya yakaitika pano nyaya ndikuitika pana pandiye munhu akanofira kunzvimbo inga iri korokoza kunonzi kune nzvimbo yaitirwa korokoza so mukomana uyu anonzi akabva pamba nevamwe vanhu vaviri vanhu vevana vemusha mumwe chete ndokubva vaenda kukorokoza kudaro vamwe vakadzoka hama dzemunhu dzinoti idzo vakabvunza kuti mwenyu zvikanzi takamusiya ikoko vaona aita mazuva vakabva unoti ngatiteverei tinoti zvakaita sei ndokubva vafamba ndokusvika pane imwe nzvimbo yakaudzwa kuti zvatinoziva panapa ndechekuti panapa pakatomboita noise takaona mukomana uyu achirohwa mushure mekunzi izvo panga pashayikwa mari inokwenda kuita iyo 50 US saka kubva ipapo hatizve zvakamira sei so vanhu pavakaudzwa izvo vakazofamba nzvimbo yavanofungidza kuti about 300 meters ndo pavanoona mukomana uyu after 3 weeks asingaonekwe ndo pavakanoona munhu uyu akatofa ipapo akutokanganisika kusanganisira tsoka pasisina achidza ailuswera zvayamudya ndo pakatorwa mukomana ndokuuya mukati meguta reHarare achinzi pane zvinoda kuitwa asi panotiwo mashoko atakazoudzwa ndekunzi hatichakwanisi kuita tite postmortem chikonzero munhu atoshata ndokudzorwa zvakare akudzokera kumusha kunwa ndokupfungwe atakurwa kuenda kupfungwe vanhu veukama vemukomana uyu anova ndiye akafa uyu ndokubva vatora mukomana uyu ari muCoffin ndokubva vanomuisa padoor kana kuti pavheranda rababa remunhu ari kufungidzira kuti ndo vane vana vari kupomerayo kuti ndiye ane vana akaita sei vakarova ndobvaisa ipapo vaisa ipapo akaiswa kuri kuma kuseni akazotorwa rimwe next day racho kuri kumanheru pamwe ma7 manheru kureva kuti tingangoti ari kunongoti akaita mazuva maviri machena aripo ipapo asi zvakazoitika ndezvekuti veukama kana kuti vanova ndo vane kumba kwakaiswa Coffin ndokubva vaenda kumapurisa ndokusvika nemapurisa Coffin vatorwa nemapurisa Coffin ratakurwa ndokubva raenda kumapurisa pakabva patorwa kusanganisa mamwe madhara echikuru ekufamily yevanhu vakafirwa ndokubva vaenda ikoko vanoti ivo vabereki vedu vakabva vanzi hakuna ari kubuda muromo chatinoda panapa ndechekuti munofanira kuti mutore mutumbi muende kunoviga kana iri nyaya yekubhadharisana ndikokuti izvo mufi uyu iye pachake achagona kumuka achazomuka so mutumbi uyu waenda zvakare kumapurisa ava vana vabereki vakatorwa nova ndivo vane ukama wemunhu akatorwa vakabva vanzi chatiri kuda ndechekuti munoviga zvikanzi motipawo mota tiendese nekuti ndima zotora mutumbi muchibva nawo oko zvikanzi aisawanya mutumbi kuno kuchete tsvagai mota mudzokere mutumbi wenyu so mutumbi wakazonzi ngauchidzoka udzokere uko vavige vari kuti ivo isusu tafungidzira kuti mukati mekutora tichitandisa izvizvi ndofatafana kuti munhu wedu abhadharwe chikonzero akapondwa nevanhu asi hakuna chakabuda nenyaya yekuti izvo tikangodzitorera mutumbi muitese muvige saka shoko randinaro panapa nderekuti nyaya yamakanzwa yemukomana anonzi akafira kumakorokoza akakwanisa kuzotiwa muCoffin yake achinosiyiwa pamba pevanhu akazotorwa nemapurisa mapurisa akatora veukama vakati torai munhu munoviga kana iye pachake akaurawa achamuka ngozi saka kutaura kunoku igadziriro kana kuti vakaviga baba Isabel mungaziva here kuti mutumbi kana kuti mukomana uyu akafira kwaikorokoza anga akura sei munhu aitori nemhuri yake anga nemhuri yake akatori nemhuri yake right sei vakazonosiya mutumbi pamba pababa vemhuri yaifungidzirwa kuti pane ndivo vakomana vakauraya vakakonzera rufu rwemukomana uyu ndichitaura navo vanoti ndinovati inini kukorokoza kune vanhu vakawanda yes sei muchiitisa vanoti ivo vanhu ava ndo vakabuda nemwana wedu ende vachidzoka vakatoka vabvunza vakati munhu akasara ikoko hongu akasara ikoko vanoti patazoenda ikoko ndokuti kanosangana nemashoko kuti vakatorwisana nemukomana uyu vamurwisa kudaro pachinzi pakabiwa $50 vakutsvaga vakomana kusanganisira izvezvo angari mukati mekufamba nemutumbi uyu nemapurisa ndibaba wemhuri iri kufungidzirwa ivo vakomana ava havasi kuwanikwa avapo hey so mutumbi wakanosiwa pamba pababa pevakomana vanofungidzirwa kuti vane chekuita nezverufu rwemurume uyu saka izvozvi mutumbi wakanovigwa here patakapesa kutora navanoziva kuti vanogona kuti vangavige nhasi Pfungwe Zimbabwe muri kunzwa chiri kubva paPfungwe right hakasike kutanga kuti mutumbi unosiyiwa pamusha
pamba pevanhu vanenge vachifungidzirwa kuti vane chekuita nezverufu rwemunhu. Ndizvo here zvatinofanira kakuita? Ndikafungidzirwa kuti inini right rufu rwangu rwakonzerwa nabhozhongora. Hama dzangu dzinofanira here kutora mutumbi kuenda kunosiya pamba pevabereki vabhozhongora kana kuti pamba pabhozhongora? Ndizvo here? Mapurisa vakagona here kuudza hama dzemufi kuti torai mutumbi, torai mushakabvu munomuchengeta? Achazomuka ega kana kuti vabhadharana usati wavigwa. Ndio mutemo here. Chii chinofanira kuti chiitwe? 0773 238 096 0773 238 096. panhamba idzodzo ingotumirai text kana whatsapp message. Musafone, hapana anogona kukudayirai. Inhamba dzatiri kushandisa muchirongwa chino, the hottest mid morning show in Zimbabwe, kusanganisira bhozhongora segment. Sezvo whatsapp platform yedu iri down pari zvino, chirongwa bhozhongora segment part 1 muri kuchikocherwa nevasagwira vedu veexpedite DNA Zimbabwe. Tinoziva kuti vakawanda vari kutsvaga kakambani ine mukurumbira, kambani inogona kupa maservices emhando epamusoro kana muchida kuita ma-DNA test. Musafunge, musabate vamwe kunze kweexpedite DNA Zimbabwe. Vana mazvikokota panyaya dzema-DNA test. Ma-results avo ari 100% accurate. Service yacho 100% private and confidential. Kune pre and post counseling vanoda ma-DNA test right akasiyana anosanganisira ma-paternity test, maternity test, relationship test, animal test, infidelity test, test ichiri nhumbu. Batai expedite DNA Zimbabwe panhamba dzenhare dzinoti 0773 271 112 0773 271 112 0773 271 112 kana 0773 006 0773 006 606 0773 006 606 0773 006 606. Expedite DNA Zimbabwe vanowanikwa panhamba 146 Kwame Nkrumah and 60th Avenue panonzi pa Westminster Court, asi vane mabranches akatekeshera nenyika yeZimbabwe. Simudzai chimwe baba Isabel. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba nekupfapfaidza mukati mekutsudzura zokuenda kumberi. Rega ndichiitire chitizo. Wamukaseko timu rakabada chimuti Aizefu, vanomuti Isaac Ndebvu, vanomuti Wasu akabada chimuti ichocho. Rega ndingorova ndichiti ndivateswara. Mamukaseko vateswara. Wamukaseko Yolanda Muchineripi, Masibanda, Masigede hanobva pahurungwe pamagunjo apa. Akabada chimuti kwanza ndichisiye. Andikarira chibalo kuti wamukaseko general rimo ungatonderai Gabon Gaiva chitofu simbidze basa. Andikangana DJ Tsanu. Akabada chimuti haripo pa South Africa apa. Vanomuti Bwepiaso mugodoni. Wamukaseko Wamukaseko Cecilia Banda murandakadzi aripo mukada bhutsu.